Welcome to Mfamba Nyore TV. Murise kuma TV ese nika tadzoka nedzimwe nawo dziri kupisa dzokutenderera pa social media. Chikonzero chaita kuti Kelvin Mhofu azviuraye tachiwana ndechekuti ari akawanikidza mukadzi wake achirohwa nyoro yekedero guys. Zvakaita kuti arwadziwa akabva anopinda mumota make namva toenda nemota akanomira pane imwe nzvimbo akatotanga kufunga koko yake yakamiswa nemushonga achitira kuti atase azviuraye. Saka vhidhiyo ranga muchiona that was after atombosvika kumba kanoona mukadzi akachirohwa yekedero nelulalula nemumwe mufesi. Asi vazokorova mbuya nehanda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati, if you are alive today it's because God made it easier for you, it's not because you are strong. Some people face an unimaginable things in this world, my friends. If those things come to you, most of you won't even last 1 second, so please don't mock him, rather sympathize. Mumwe munhu akati, I won't judge him. Mumwe munhu akati, life can be so complicated at times. Kuti uudze vanhu vanokufamba vachikunyeya nekukuseka, kunyanya shama neshamwari. Mumwe munhu akati, azviuraya ngaafe, kechitufu kuti hatina basa nazvo. Mumwe munhu akati, zvakaoma such a life. Mumwe munhu akati, vakuru vacho ndo vanenge vachitosimudzira mamhepo. Mumwe munhu akati, munhu ngaasimbe mupfungwa mhani. Mumwe munhu akati, vakadzi vakasimba kudarika varume, zvakaita kuti vanhu vatukane varume vachiti takasimba, vakadzi vachiti takasimba. Mumwe munhu auya akati, life ndimukoma iyi, zvinoda kusimba kushinga izvi. Mumwe munhu akati, I blame vakadzi, hapana chimwe. So handizi guys kuti munoti kudii, please comment down below mutudze kuti which one is which, because varume vangu vachiti hapana zvakadaro kuzviitisa nevamwe vakadzi. Thank you so much.